kunamatiro namatiro tine mucheni wamasimba baba takuye pambe penyu nguva tinodhima kudanana hatina chatinogona mucheni hatina chatinacho asi takutsvaga njere kubva pamunhu titibatsirai mucheni pane vose vauya nematambudziko varikuda kubatsirwa mucheni baba chishiwo chedu baba ndechekuti nzvimbo yedu igarisike baba nzvimbo yedu tigarisane zvakanaka titibatsirai mucheni wangu wakarurama baba takunza utungamiri huri pamberi penyu upei njere mucheni wangu wakarurama musasiye ruroga baba tinoramba zivo rinobva kwawari baba asi toda zivo rinobva kumusoro kudenga mazviita mucheni masikataru titibatsirai mutiyananise nezita rajesu amen. Kumbira mako mama atisema magadini changamire usibale kufaro aiwa makufa dada bisa ubutsu mugara Ndaikumbirawo mafoni kuti mafoni aende pamasilent kana kudzima. Muno atibvumiriri mafoni anozorira kana tapa nguva yekutaura uye tinotenderana kupana nemukana wokuti unosurudze maoko wopuhwe mukana wekutaura musikaturikidzi makumbo ba ndompengwa mukutombera nombe tomakekana apa tichangomupai nguva timuri kuende kwemuri kuenda tazozwa mari dzawo saye kubva ikoko pano mutapo uchazochajawo zvake nenyaya dzaita chamupai nguva 14 days dzikapera zvisikadi kubhadhara zvimazokwidzana ari major street atonga ndichazodawo mari dzawo samajor street tozotangirwa ipapo anonyenga akadzi anhu isusu tinobhadharisawo panapa kana kuti anosvipirwa mudzimba dzaanhu kusvipirwa mutata anosvipirwa mudzimba dzaanhu ari dzacho asikadi anhu pakuchapawo Raymond Sauronga ndichishoda madzinza ndikutairire musha wangu chirungu rinonga asichachapwani unga ndava kuzi madzinza kudunhu kwangu sindiko takahamba kare tichinetsana namanyika kwaane makore akati kuti ikasvika panapa mambo akasvike kuti manyika ururi ndaakotore akuru angu kwamusikana enda ini ndikazwi chienda wogara ndozokudaidzai saka manyika kuti akaenda kwamusikano kana asina kuenda nhasi unototaura kuti vakuende chimani kwende korejesa neusabhuku mudunhu rangu mukati hakuna mambo airi hakuna muzviti airi asi izvozvi akaenda akati ruchiyo manyika kanzila kuende chimani nhasi unoyu nachieza nhasi unoyu ndaakurambidzwe maoko ndichieza kuti usaite maoko pamudunhu mwangu manyika wayo wakutoomberesa anhu maoko kude kuti inini ndichatonga anhu uko hakuna munhu uchandizwa inini ndiri kundozwi nyararati ndichazokudaidza nezvaari pacho handisi kuchaita handisina dunhuba muhistiri yeumambo umo ndakapuwe tsika doni nzvimbo dzemadzibaba edu handizokuite zvokutengera ba asitasvika banditiri padare saka ndozvendaure kuti inini handisina mutunhu here ndichabata hangu after dare kana akapedza stasvika uye touya he nyaya yakabudiswe nemwana wangu mumhepo panapa ndakamupe statement ndini sabhuku uri kunoshatire zviro
ndakamupe statement wenyaya yangu yestatement pano asi mareketerwo yakazoizwa pepa rehandirobata ndakamusiyira inyaya ipi nyaya yandaizwa kuti hanzi previous wakaputsa imba yamunhu wakadanoni mumhepo ndanga ndiri kurwara ndanga ndichidoo ndiigarire panapa mwana wangu une pepa iri raakanga aunze kwetiri rikaerengwa pakomiti yasabu right pepa iri raitaure kuti iye wakati handina mukadziba ndarambana nemukadzi wangu right ipapo pepa iri rakanyore mwana takabva taerenga pane komiti yasabu kuna iye gwarada wacho akarisainira vanhu vakanga varipo kuti pakauye mukadzi wacho akuti murume wangu uyu wakabva ati wakandinyepera kauti handisina mukadzi kwakutosiyana ipapo uyu kwakutoenda akotsvake basa rake asi pakazotongwenda haizi kuzotomwa ngepepa iri bai pepa iri ndakarisira sekretari wenyu pano ndechiti ite kuti ukopere zviri umo undipe akati ndinorichengeta saka ndaikumbirawo maminitsi iwaone pepa ndakasiya pano kuti matongere mwakazoita ndaakuzvizwa handioba ndikubudise mwana wangu mumhepo zvisirizo hafu yepepa racho iro rakasainirwa ndakasiya panapa rakasainirwa ngeanhu asi mabudiro akazoite pepa romumhepo hazvizondifadzapo iri pane exact ndakasiya pano rakasainirwa ngeanhu akanga aripo ese agumisa muri kuti nyaya yemwana wenyu mwanga makaisitete papepa kuti ichizotongwa ngepepa pamambo pano ipo aiwa bandiyo statement yakabve kuna sabu alright mdara handiti mdara nyaya iripo mukunda wenyu nemukadzi akanga ari pano murume wakati ndaana akadzi airi mukunda wangu wakanga asiri pano zvawanga ari pano tiri yatakaitapo uyo anga aripo uyu asi kumutaurira su ana mutaurira kuti muri makandana akadzi airi ndozvakataura pano wakuti ngezvake mwakagashire mombe wakutikire mukazokuzisa kakuzivisa koko ndokurora ere wacho mwechimutendero kuti hanzi wakandiewakwakatengesa mombe mbiri dzendakandie izvozvo zvitakabvunza takabvunza uyu wakabvaanyanga aripo uyu kai zvakazi kudii pauchiramba nhasiaakati nampe mombe kana kuti munhu wacho waitaura kuti muzwe dare muzgopendi yangu ndiri kutaura kuti hatina kupuwe mombe bavota tese idarere rakati munhuso wakabvawanga arikozo chizi ng'ombe nebhinzi tiswere taitaura kuti ng'ombe nebhinzi aiwa chimbozwa mashinyararai musikabvunzi kuti makapana ngaita apirikoti ndakatoabvunza apilai akazibvunza ndikati makaroa imangara ipanyowani ndade chirwara ndichinasozwa kuti kune makoti asabu kasainirwa kuti takabva tarambana ipapo krizi wakabva muramba kuti iwe waindinyeperu ndakaramba mukadzi wako wakukokota ina andichadina niwe tikamubvunzisawo futi murume wacho akasaina izvozvo kuti endasiyana saka nhasi unowe pemwamuchabudise mumhepo anhu akanga arambana mwaibudise mumhepo shaishe zita remunhu budisai pepa iro romurioni rakasainirwa naiye nepison wacho akasaina kuti tasiyana nepson wakataura kuti akadzi angu ese mudare muno izwai anhu ukazwa anhu akaiterera mupepa mwacho anozondo zvakataura nepson handi zvakataura dareba muridzi wemukazi kandi muridzi waakadzi nepson wacho akati akadzi angu noti ngaiyapilwebudisai pepa rendakasiya pano raakati tasiyana ho wakarisainira munhu waide mukadzi wakasainira kuti tasiyana uye ari kutaura kuti mukadzi wako wakupopota wachininyeperu takarambana naye uye chibva aende kubasa akaende kubasa munhu wakasainira kuti mukadzi handichamudi ndiye he wakasainira kuti angu ese ari airi ndiwozve ari ndiye budisai peparo endiri kutaura ribudisei mukabatwa negero
Mwakagadzirise kudiri moti kunaki. Kudisai pepa iroro akasainira. Panga pana adari asabu. Matana nyanga akanaka imwaita sabu gumi. Yekuti nyanga ndakuita appeal. Tinaso appeal. Tinaso uchizwa. Yakadai ingaotiba appeal. Ipine next week. Asi ndipe pepa rangu rendakasiya pano kuna secretary wenyu. Iwe mukwenje waende mukwenje musiwaenda eti echinyore pepa hapo ndikati ndipe pepa wakopera zvayapo chindipe pepa rangu sana akandinochengeta Rakasara. Ndakasiya akandinochengeta akarise muenvelope wakarise muenvelope akude kuramba manje ndira kuti kwai mwakatenga mpoda ndechirwara saka ndinochengeta pana mepsoni uya murume uya aiwa kasaine pepa iri rapo ichitoti ini handichadi mukadzi mukuruba ndakarambana naye kumba kwawo zvichirodzana saka wafuye munodare munomuwa kutoti akadzinda kwata SSA Saka imosa. Imu saka mukatenga one side dare. Saka imosa iri kuda wakadzitu. Wakambovura mpire. Ndiye unesa statement zve. Uye chitauro inandi chati. Ngoto watauroti. Wanga achatera taura sei pamberi baba. Imwe inokwamambo ndo kwakazokode kutaura. Ezi chinje zviri papepa. Akazinge yangu. Ngatiri hasi yako. Zviri papepa zvichizwe. Bashaise spelling auchiji. Wesa zvakadaro. Zakuine rubber. Chiti paya yabanyika itataura. Yagume pakuti yakozwa appeal. Kuti ulikona moyo wadaidzi. Daidzi mahara Wadaidzi mahara unze pepa rangu iwewe. Makasara mwagare pasi mwega wakuike pepa rakasaina Nebison kuti tasiyana na previous wakaramba naro asi unowa kuti papi inda akamubaba akarise memvro rakasainirwa ngadaresa kangari Saka itoisi yakadaro iyi. Haina maplayers.